Nero akanaka hama vadiwa. Tinokuchingamidzai zvakare pachirongwa muparidzi anoti tikuuya tichiendera mberi nezvidzidzo zvedu zvinobva kuna Mako. Nhasi uno tiri pana Mark 8 verse 11 kusvika pana 13. Yatinzwe kuti panoti kudii. Musoro wenyaya uripo unoti Jesu unoramba kuratidza chiratidzo. Asi Jesu unoramba kuratidza chiratidzo. Chiratidzo chii? Chiratidzo isign. Isign inopuhwa kuti chii? Zvinhu zvaunenge uchitaura pamusoro pazvo zvichaitika. VaJudha vaida chaizvo kuti vakidzwe zviratidzo. Kuti vadhitemene kuti munhu muprofita uyezve kuti munhu uri kutaura zvazvokwadi. Naizvozvo Mwari waiti kana achitumidzira munhu kuti andotaura kuvaJudha, waimupa nechiratidzo chekuti zvinhu zvaanenge ataura zvichazoitika. Muri kuzvinzwa? Saka tomboti muprofita. Tomboti ndini muprofita Ezekiel Guti, kana kuti muprofita Makandiwa, kana Magaya, kana kuti muprofita Chiwenga. Kana ndikataura inini ndikati XYZ zvichaitika mugore ra2023 pama-election, vanhu vakanga vane kodzero yekundibvunza kuti sei uchitaura uchidaro. Vondibvunza zvakare kuti chitipa chiratidzo chekuti zvinoitika izvozvo. Maona manje. Naizvozvo chiratidzo chinofanira kunge chichibva kuna Mwari. Hachinenge chisina kana kumbofanana nezvinhu zvichaitika kumberi uku. Chinokwanisa kunge chisina kana relationship kana kuti zvimbofanana zvazvo nezvinhu kana hukama nezvinhu zvinenge zvichaitika mberi zvinenge zvataurwa pamusoro pazvo naMwari. Yakanga ingori nzira yekuti tizive kuti munhu muprofita nokukurumidza. Naizvozvo munofanirwa kuziva kuti kana munhu akataura zvinhu nhasi zvichaitika muna 2023, pasina maFacebook namaWhatsApp namaYouTube namaVivho nechii, twose twatinoshandisa twatinorekodha natwo zvinhu zvinenge zvataurwa nemunhu kana kuti zvinenge zvaitwa nemunhu. Hakuna nzira yatingazive kuti chii? Kuti zvinhu izvozvo zvichaitika kana kuti zvinhu izvozvo zvava kuda kuitika, nekuti hatichengete zvinhu mupfungwa dzedu. Naizvozvo munhu akataura chinhu ari mbembesi, iwe uri muHarare, zvingasvika sei kwauri kana asina kutozvishambadzira? Uye zvinyange akazvishambadzira, mukana wacho waungawane wekuti uzive zvinhu izvi zvinokwanisa kunge usipo, zvinokwanisa kunge kupfuura. Vanhu vazhinji havana hanya nezvinhu zvakadaro. Tinotoziva kuti kana zvinhu zvatozviitika, mumwe munhu wozoti ndakambonzwa chakati, kana kuti iye munhu wacho akanga ataura chinhu chacho ubva ataura kuti ndizvo zvandakambotaura nazvo pamusoro peizvi zvaakuitika izvo. Ndakataura nazvo mugore ra2021, chionai zvaakuitika muna 2023 manje. Tobva taziva kuti chii? Munhu wakanga waprofita. Izvozvo hazvinyanya kutibatsira nekuti kuprofita kunoita kuti tigadzirire zviri mberi. Kazhinji kacho zvinenge zvichitoita kuti tiavoid a situation inenge iri pamberi, kuti tigare takangwarira pane chiitiko chiri pamberi apa.
kana iwe wakanzi uchafa 2023 nokuti unenge wakwira bhazi, kana une mari yakawanda haungatenge motikari yekufambisa here iko zvinezvi, kana kutongotaura zvako kuti kubva nhasi handichada kufamba nemotikari, handichada kufamba nebhazi, ndakufamba netsoka, kana pasina motikari itsoka. Naizvozvo haungaende kure kubva kumba kwako kana uri kufamba netsoka. Unogara uchiziva kuti kana ndakaenda kwakati ndichazokwanisa kuzodzoka nenzira iyi. Haungasvibirwe uri kunzvimbo iyo nokuti unenge uchida kurumidza kudzoka kumba. Unenge uchitya chiitiko chiya. Kugara wagadzirisa, kugara wafanira kungwarira. Ndozvaiitwa vaIsraeri nguva nenguva. Nguva nenguva Mwari waitumidzira maprofita achivataurira zvivi zvavo nezvivi zvamadzibaba avo, vachivaudza kuti tendeukai kubva pazvivi zvenyu, mutevedzere Mwari, mubve pane zvinhu zvose zvakaipa zvamunenge muchiita, mufambe nenzira iyi neiyi neiyi neiyi, batisisai chinhu ichi neichi neichi, nekuti muri kukanganisa apa naapa naapa naapa. Ndo rakanga riri basa revaprofita. Basa revaprofita rakanga riri rekudzosera vanhu kucovenant yaMwari. Rakanga riri basa rekudzosera vanhu kumurayiro nezvivimbiswa zvavakaita kuna Mwari. Nokuti Mwari wakatendeka, haanyepe, ndiMwari mumwe chete kubva pakutanga kusvika nazvino. Kugara nekugara ndiMwari, haasanduke. Isu ndisi tinosanduka. Tinoti nhasi tasainira chinhu chimwe chinhu, mangwana tasanduka, takutoita zvinhu zviri different, takutoendesana kumakoti kuti iwe wakazoita chakati, iwe wakazoita chakati. Hazvizvo zvatakanga takabvumirana, zvatinenge takaita pamacontract. Tinozvityora quite easily. Murau chaiwo uripo wakaiswa nehurumende, watinonzi tiri macitizens ari pasi pawo tose, tinoutyora. Vamwe vedu tinozvipesa tava mumajeri, vamwe tatouraya, vamwe tatiza nyika. Mirayiro yaMwari iripo, tinoityora mazuva ose. Kazhinji patinotyora mirayiro yaMwari, tinenge tichityorawo mirayiro yenyika. Maona? Of course, pane mumwe mirayiro yatisingatyore fange yakaita seyezvifeve, kuti vanhu havarambidzwe kufeva nenyika. Nyika inotokurudzira kufeva. Mutemo wenyika unotokurudzira kufeva. Pane zvinhu zvakadaro. Haukurudzire kuuraya zvawo, asi unokurudzira kufeva. Ndozvatinoziva izvozvo. Unokurudzirawo abortion dzimwe nguva, kuuraya. Hautauri kuti urayai, asi unokurudzira abortion. Zvino Mwari kana maisa mutemo yakadaro, Mwari anokwanisa kuuya akatitaura kuti izvi ndakazviramba, ndakataura mushoko renyu kuti ichi neichi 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 hamufanirwa kuita. Asi tarirai, matozvisainira imi navakuru venyu, matozvisainira, makazviisa pasi pazvo. Ndizvo zvinhu zvamuri kuita itaiko zvinezvi. Dzimwe nguva tinorobwa nyika yose yoparara. Dzimwe nguva vari kungoita izvozvo chete ndovanorobwa, vari kutevedzera mutemo wakasainwa nehurumende. Naivo vehurumende vakaisa mutemo iwa, kana vaifunga kuti vari kungoisira vanhu, zvinodzoka zvavaafekta avo nekuti imhepo dzinenge dzichifamba. Mwari haangavaregedze vachienda scot free, nekuti vakaenda scot free zvinoreva kuti vatoenda kugehena, hapasina nzira yokuponeswa kwavo. Mwari haaponese munhu usina kuripira, unotoda kuti uripire kwaari. Naizvozvo kana usingaripire, wakananga kugehena. Havazi vazhinji vanongoti kana vatadza vongoregererwa zvavo pasina chavaita, vogonanga kudenga. Unofanirwa kuripira, unofanirwa kushandira mhosva dzako.
Vaprofita vanotidzosera kumirayiro, vanotitaurira zvinhu zvichaitika kumberi, vanotitaurira zvinhu zvatinofanirwa kuita zvino kuti zviri mberi zvigoitika zvakanaka. Kugadzirisa, tinokwanisa kugadzirisa zvinhu zviri pamberi nhasi kana tikateerera vaprofita. Asi pakanga pane nzira yekudhiteminawo kuti yekuongorora nekuona kuti vaprofita ndavazvokwadi here. Timbodai tichitanga kuverenga magwaro. Mark 8 verse 11 kusvika pa13. Dzezvino musoro wenyaya unoti Jesu unoramba kuratidza chiratidzo. Zvikanzi zvino vaFarisi vakabuda vakatanga kuita nyaya naye, vachitsvaka kwaari chiratidzo chinobva kudenga, vachimuidza. Akagomera zvikuru pamweya wake akati, rudzi urwu runotsvakireiko chiratidzo? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, rudzi urwu harungapiwe chiratidzo. Ipapo akavasiya akapindazve mugwa akayambukira mhiri. Very short. Amen. Amen. Zvikanzi vakauya vachimuita sei? Vachimuidza. Vakaita nyaya naye. Iwo kana uchiita nyaya nemunhu unenge uchida kuita sei? Unenge uchida kumunzwa kuti unoti kudii? Handi? Kuti unofunge chii nezvaaitika? Unofunge chii pamusoro penyaya yakati? Womutapa manzwi kuti uzomushandisira against, kana kuti womutapa manzwi kuti uzoshandisa manzwi ayo to your benefit, kuzviitira profit nawo. Kuita sei? Kubatsirwa kuvaka matendere neminhenga yedzimwe. Asi kana wamutapa manzwi, unenge uchiitira kuti mangwana uzomubata. Uyo akataura achiti, fungisisai pamusoro pemadzimambo aIsraeri naJeremia panguva hondo yaNebhukadhinezari yakanga yoda kuuya kuzoparadza Jerusarema. Yaparadza mamwe maguta ose eJerusarema. Vakanga vachifunga kuti zvakaitika munguva yaHezekaya ndozvichaitika kwavari. Apo Mwari paakaparadza Senakeri, vakakanganwa kuti Hezekaya wakanga ari munhu anoda Mwari, achishingirira kuitira zvinhu Mwari zvakanaka. Wakanga wakapfuura baba vake Dhavhidhi pakutenda. Havana kuzvinzwisisa izvozvo. Vakafunga kuti neuhipi hwavo nokukoronyera hwavo nekurova vaprofita nokuuraya vaprofita vamwe, noupenzi hwamaprista vanga vanahwo, noupenzi hwavakuru vakanga vanavo, vaifunga kuti Mwari unongovaitira nekuti vakanga vari vaIsraeri. Mwari haaite izvozvo. Unoitira vaanoda, vanodana kwaari. Naizvozvo Jeremia wakaramba uchivayambira. Wakaita kuti ana Bharuki vanyore tsamba, vanyara magwaro. Madzimambo akatora akapisira mumoto asingade kuzvinzwa. Akavaudza kuti makazvipa kuna mambo waNebhukadhinezari, muchagara panyika pano, muchagara muchitonga. Mumwe nemumwe uchadya kubva pamuzambiringa wake nokugara pasi pemuonde wake. Muchamwa kubva pamatsime enyu. Zvanzi makangozvipira kuna Nebhukadhinezari chete. Haangaparadze guta rino. Vakaramba vakati apinde kunoku. Iwe watingwa naNebhukadhinezari iwewe. Murovei. Vakamurova. Vakamukandira musisitemu. Wakanga wotonyura mumatope wakazoponeswa nemuEthiopia.
Anchaziva zita remuEthiopia wakamuponisi. Zvita ndiye Obed-Edom mwana Benedicta. Obed-Melech, is it? No, Abimelech. Obed something, I think. Hazvina basa izvozvo. Tingangotarisa magwaro zvedu asi handizvo zvatiri kuparidza pamusoro. Chiripo apa ndechekuti tingoziva kuti kana vanhu vachitenda Mwari unovateerera, unoita kuti vapone. Havana kurakidza kutenda kumashoko aMwari, havana kurakidza kutenda kumurayiro waMwari, havana kurakidza kutenda kumutumwa waMwari tu, vakatozvidza Mwari pachake nokurova vatumwa vake, nokurova vaprofita vake, nokuvauraya. Asi zvose zvakanga zvataurwa naJeremia zvakauya pakuitika. Ko, Jeremia wakanga waratidza chiratidzo here? Ndozvatinofanira kubvunza izvozvo. Ndokupai sehomework. Munotsvaga kuti chiratidzo chakanga charatidzwa naJeremia paakataura zvinhu zvose izvo kuti zvichaitika chii? Dzimwe nguva chiratidzo icho chinouya in the form of a miracle. Chinoitika nemiracle, chinoitika namapipi, tongoti chinoitika nesimba raMwari. Ndozvandoda kutaura. Chinoitika nesimba raMwari choitika. Zvoreva kuti vanhu vanogara vakangwarira vaziva kuti zvakataurwa naMwari zvezvo zvingangoitika. Hatitange kusandura iko zvino izvi. Naizvozvo chiri mupfungwa mavo, chiratidzo chiri mupfungwa mavo, asi zvikurusa inzwi rakataurwa naMwari riri mupfungwa mavo. Timboenda kune chimwe chiratidzo. Pane chimwe chiratidzo chandinogara ndichida kuti tigare tidzokera kwachiri. Chiratidzo chakapuhwa namunhu waMwari panguva yamambo Jerobhoamu. Jerobhoamu ndo akanga akuda kupuhwa chinzvimbo chaDhavhidhi kuti ave mambo wavaIsraeri vose. Asi paakapuhwa marudzi ane 10 aIsraeri, wakaita zvinyangadzo. Haana kutomboedza kana kuita sezvaaita Dhavhidhi. Zvichida wakatoita zvakaipa kupfuura Soromoni. Tinzwe kuti mashoko ano ndichi. Madzimambo 2 Chronicles 2. Ndokwamunowana nezvaJerobhoamu. Madzimambo kazhinji kacho anenge ari aJudha. Asi atinge vanoisawo madzimambo aIsraeri. Chronicles zvichida. Tonoita dzandiri. Kana kuti Chronicles 1 kana kuti madzimambo 1. Titsvage kuti zvipi izvi. Jerobhoamu unorobwa paatari. Madzimambo okutanga chapter 13 yativerengera. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raJehovha wakabva kwaJudha akasvika Bheteri. Jerobhoamu akanga amire paatari achipisa zvinonhuhwira. Iye akadanidzira kuatari neshoko raJehovha akati, iwe atari, atari, zvanzi naJehovha, tarirai imba yaDhavhidhi achaponerwa mwanakomana,
uchanzi Josia. Iye uchabaya pamusoro pako vaprista vamatunhu akakwirira vanopisira zvinonhuhwira pamusoro pako, uye vachapisa mapfupa avanhu pamusoro pako. Akavapa chiratidzo nezuva iro akati, ndicho chiratidzo chakataurwa naJehovha. Tarirai, atari ichapamuka namadota ari pamusoro payo acharashirwa pasi. Zvino mambo akati achinzwa shoko romunhu waMwari, mambo ndiye akanga ari Jerobhoamu kamusaka raakadanidzira kuatari yeBheteri. Jerobhoamu akasimudza ruoko rwake paatari akatendeka narwo akati, mubatei. Ipapo ruoko rwake rwaakanga amutendeka narwo rwakaoma, akasagona kuridzosazve. Zvanzi Jerobhoamu akasimudza ruoko rwake akanongedzera kuna munhu waMwari akati, mubatei. Mushure mekunge anzwa manzwi emunhu waMwari, zvikanzi akadaro ruoko rwake rwakaoma rukaita sei, akasagona kuridzosa, rwakafriza, rwakatendeka kudaro, rwakanongedzera kune munhu waMwari. Zvikanzi pakarepo, vhesi 5, atariwo yakapamuka namadota akarashirwa pasi paatari. Chiratidzo chakanga chapiwa nomunhu waMwari chikaitika, icho chakanga charayirwa naJehovha. Amen. Saka chiratidzo chacho chazadziswa ipapo chiriporipochwo. Ruoko rwaJerobhoamu ruchiri rwakatendeka, ruoko rwaJerobhoamu ruchiri rwakafriza. Chiratidzo chikabva chaitika, atari ikaparuka nepakati, atari yaipisira zvinonhuhwira kuzvimombe zvake, pakabuda ipapo marasha ose. Papo mambo akapindura akati kumunhu waMwari, kumbira hako kuna Jehovha Mwari wako andinzwire nyasha, undinyengeterere kuti ndiporeserwe zveruoko rwangu. Munhu waMwari akanyengetera kuna Jehovha, mambo akaporeserwa zveruoko rwake rukaita sekare. Ipapo mambo akati kumunhu waMwari, enda neni kumba kwangu uzvisimbisepo, ini ndikupewo mubayiro. Asi munhu waMwari wakati kuna mambo, kunyange mukandiganhurira imba yenyu napakati, handingapindi kwamuri kunyange kudya zvokudya kana kunwa pano. Kuganhurira imba nepakati ndokuti kupuhwa hafu yemba yake, hafu yeupfumi hwake neumambo hwake nezvose zvaanazvo. Asi munhu waMwari wakazviramba. Kanzi handidi kusimbiswa nemi, handidi kupuhwa nyangwe nezvokudya nemi. Nokuti Jehovha wakandirayira neshoko rake akati, usadya zvokudya kana kunwa mvura kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Naizvozvo akadzoka neimwe nzira, haana kudzoka nenzira yaakanga aenda nayo Bheteri. Amen. So tanzwa zvechiratidzo ka, chakaitika chiratidzo ichi. Ipapo muranda waMwari aripo, Jerobhoamu aripo, zvakanga zvataurwa zvikaitika. Atari ikapatsuka nepakati, ikabuditsa marasha ayo. Jerobhoamu akaedza kuita zvechisimba, asi ruoko rwake rwakaita se rwakafriza. Wakatozochema kuna munhu waMwari kuti amunyengetere, kuti ruoko rwudzokere pakare. Munhu waMwari akamuitira izvozvo, ruoko rwakadzokera paari. Waona kuti zvokwadi munhu waMwari une simba, nezvaataura zvichaitikawo, nekuti chiratidzo chaitika. Wakaedza kumunyengetedza kuti auye kumba kwake azodya, zvichida nokuzvigeza, kuti agozoenda zvake asimbiswa, amupawo zvimwe mubayiro. Zvichida aimupa hanzu kana goridhe kana sirivheri, achiziva kuti aimupe chii. Asi muranda waMwari vakazviramba zvose. Okay. Pane zvinhu zviviri zvataurwa. Chinhu chaicho chaicho, profesi yacho iri kutaura pamusoro paJosia, mwanakomana waDhavhidhi. Zvazvicha sei, uchabaya pamusoro pako vaprista vamatunhu akakwira, vanopisira zvinonhuhwira pamusoro pako, uye
vachapisa mafupa avanhu pamusoro pako, pamusoro peatari, atari yekupisira kuzvimombe, atari yaJerobhoamu. Nekuti Jerobhoamu wakanga waita zvinonyangadza mushure mokunge agadzira zvimombe zvake sezvimwari, wakadzivisa vanhu kuti vasaende kunonamata Mwari kutemberi yake. Naizvozvo wakatsausa vanhu. Anangoita izvozvo chete, akaita zvakaipisisa zvinonyangadza. Asi ndiye Jerobhoamu iye aitaura kuti Soromoni unoita zvakaipa. Soromoni unoita zvakaipa, iye achiita zvakanaka, achiita basa rake nemazvo raaitumwa naSoromoni. Paakaitwa mambo akuita zvinonyangadza. Panze pokuti apiwe nhaka yaIsraeri nokusingaperi, nekuti ave mambo wemarudzi 10 aIsraeri, wakazvirashira kure izvo zvinoupenzi hwake. Yatiendei kuprofesi. Profesi inoda kuziva kuti yakaitika here, yakanga yataurwa nemunhu waMwari kuna Jerobhoamu neAtari. Munotoenda kuchapter 23. Moenda pavhesi 15. Musoro wenyaya hapana musoro wenyaya pachapter 23, but redza ndingokuverengerai kubva pavhesi 15. Zvikanzi uye Atariwo Josia wakanga woputsa zvinhu, wakanga wachenura imba yaMwari yakanga yaitwa chibako ramakororo naAtaria ambuya vake, vakanga vaparadza mhuri yababa vake yose, vakazvitorera umambo hwaJudha. Zvino vakanga vaurawa iye akanga aiswa pachigaro ichocho, wakanatsa imba yaMwari, akashingairira pakuitira Mwari zvakanaka. Zvikanzi nerimwe gore wakanga waita sei? Wakanga waona bhuku remurayiro yaMwari rakanga riri mumba maMwari panguva yekunatswa kwetemberi, temberi ichida kugadziriswa. Zvikanzi wakarirava, akabvarura nguo dzake, akaenda akanobvunzira kune muprofita waMwari akanga aripo panguva iyoyo, zvichida muprofita Hulda. Ndiye muprofita Hulda, muprofita akadzi Hulda. Akanobvunzira kuna muprofita kadzi Hulda. Hulda akamuudza zvose zvakanga zvichaitika, asi wakaudzwa kunzi iye achapona. Kuparadzwa kwakanga kwanzi kuchauyiswa nokuda kwamadzimambo aJudha kwakanga kusingazovapo, kunyanya-nyanya zvakanga zvaitwa naManase mambo aJudha. Verse 15. Uye Atariwo aiva paBhetieri nedunhu rakakwirira rakavakwa naJerobhoamu mwanakomana waNebhati, iye wakatadzisa Israeri. Atari iyo nedunhu iro rakakwirira akazviputsa, akapisa dunhu rakakwirira akariputsanya rikaita guruva, akapisa danda rokunamata naro. Zvino Josia wakati achitendeuka akaona marinda aiva mugomo, akatuma vanhu vakatora mapfupa aiva mumarinda vakaapisa paatari iyo, akaishasa sezvakanga zvataurwa neshoko raJehovha rakaparidzwa nomunhu waMwari, iye wakadai kuparidza zvinhu izvi. Zvino akati, shongwe iyi yandinoona ndeiko? Vanhu veguta vakati kwaari, ndiro rinda romunhu waMwari wakadai kubva kwaJudha akaparidza zvinhu izvo zvamakaitira Atari yeBheteri. Akati ngaazorore hake, ngakurege kuva nomunhu unobvisa mafupa ake. Naizvozvo akarega mafupa ake pamwe chete namafupa omuprofita wakanga abva Samaria, uye dzimba dzose dzamatunhu akakwirira dzaiva pamaguta eSamaria dzakanga dzakavakwa namadzimambo aIsraeri vakatsamwisa Jehovha nadzo, idzo dzakabviswa naJosia, akadziitira zvose zvaakaitira paBheteri. Akauraya vaprista vose vamatunhu akakwirira vaivapo pamusoro peatari, akapisira pamusoro padzo mafupa avanhu, akadzokera Jerusarema. Amen. Saka ndokuita kwechinhu chakanga chaprofitwa nomunhu waMwari. Josia akazozvizadzisa
akaurayira vaprista paatari, akapisirapo mapfupa avanhu kusvibisa chiatari iyo. Wakaparadza shongwe dzose. Kusara kweshongwe yakanga iri parinda remunhu waMwari ndokuitika kwechakaprofetwa. Izvo zvinenge zvambobva papi izvozvi zvatiri kutaura izvo? Kuti tidaro tinofanira kuenda pana Deuteronomy 17. Takaenda kuna Deuteronomy 17 tingangodzwa kuti tingazive sei kuti muprofita ndowazvokwadi. Apa tanga tichitaura nyaya yechiratidzo. Tauza kuti ko muprofita tinomuziva sei? Rekezai titsvage. Zvakadaro tinoenda paDeuteronomy 18 kubva pavhesi 15 zvakare. Zvanzi Jehovha Mwari wako uchakumutsira muprofita unobva pakati pako pahama dzako wakafanana neni. Unofanira kumuteerera iye sezvawakakumbira kuna Jehovha Mwari wako paHorebhi nomusi weungano uchiti, ndirege hangu kuzonzwazve inzwi raJehovha Mwari wangu, uye ndirege hangu kuzoonazve moto uyu mukuru, ndirege kufa. Izvi vaIsraeri vakazvitaura panguva yekuti yavakanga vachipuhwa murayiro naMwari paSinai. Nokuti Mwari wakaburuka uri mugore, makanga mune moto nemheni nokurira kwamabhanan'ana. Zvikanzi inzwi rake raita kunge rinondengendesa pasi. Vanhu vakatya, ivo vakanga vadanidzirwa kuna Mwari kugomo. Vakati, aiwa Mozisi, chienda zvako unoteerera ugotiudza Mwari zvaanotaura, nekuti isa hatingamire pamberi paMwari ungatiparadzi. Vaitoziva nechekare zvakanga zviri mumwoyo mavo, vaitoziva kutadza kwavo, vaitoziva kusviba kwavo, nyangwe vakanga vanatswa naMozisi. Vakaziva kuti Mwari moto unopfuta ungavaparadza. Naizvozvo vakabatwa nekutya, kutya Mwari kwakanaka. Jehovha akati kwandiri, zvose zvavakareva vakataura havo zvakanaka. Ndichavamutsira muprofita unobva pakati pehama dzavo wakafanana newe. Ndichaisa mashoko angu mumuromo make, iye uchavabvudza zvose zvandinomurayira. Zvino munhu upi naupi usingateereri mashoko angu haachataura muzita rangu, ndichamubvunza pamusoro paizvozvo. Asi muprofita unotaura shoko muzita rangu achizvikudza, riri shoko randisina kumurayira kuti aritaure, kana zvimwe unotaura muzita ravamwe vaMwari, muprofita uyo unofanira kufa. Zvino kana iwe ukati mumwoyo mako, ko tichaziva seiko shoko risina kutaurwa naJehovha? Kana muprofita achinge ataura muzita raJehovha, chinhu icho chakasaitika, chikasavapo, ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha. Muprofita wakaritaura achizvikudza, haufaniri kumutya. Amen. Vanhu haufanirwa kutya muprofita anotaura zvinhu zvisingaitiki. Shoko iri harina kutaura zvaro pamusoro pechiratidzo, asi chiratidzo inzira yekuratidza kuti zvinhu zvanenge zvataurwa inzwi rabva kuna Jehovha uyezve richaitika. Naizvozvo chiratidzo chakanga chiri chekuti vaprofita vakudzwe, nekuti vanenge vataura zvichaitika. Kuputsika kweatari changa chisiri chinhu chakanga chiri nyore. Chinhu chekuti kana tichizvitaura isusu tingati zvaitwa namapipi.
zvaitwa nerimwe simba ratisinganzwisisi. Atari haingangoputsika nekubuditsa madota ayo. Atari yakanga yakatosimba zvokuti mambo akanga achitopira pairi. Asi zvakarebwa nomunhu waMwari panguva iyo, nomuprofita waMwari panguva iyo, ndizvo zvakaitika. Wakasimbisa shoko rakanga aprofita, shoko rakanga ataura rezvakanga zvichazoitika mushure. Muprofita iye wakabva watyiwa, muri kuzvinzwa? Wakabva watyiwa nani? Nyangwe namambo, nyangwe navamwe vaprofita vakatobva vatya, nekuti zvakanga ataura zvakaitika. Changa chingori chiratidzo zvacho, asi chakaitika. Naizvozvo wakasimbisa shoko raakanga ataura. Vanhu vakagara zvinhu zviri mupfungwa dzavo. Asi munongozivawo vanhu veIsraeri vakanga vari nhinhi, vakanga vasingateereri. Havaichengeta zvinhu kubva pane imwe generation kuenda pane imwe. Vakapiwa murayiro waMwari pane imwe generation, next generation yanga yakatotanga kuhora. Vaidzidziswa murayiro asi vakanga vasina hanya nazvo, nekuti vakanga vasina kuona Mwari paHorebhi vachiri vadiki. Vakanga vasina kufamba mugwenga, vakanga vasina kurosa Jorodhani, vakanga vasina kuona mabasa makuru akaitwa naMwari. Havazirivo vakadya mana kana zvihuta. Havazirivo vakamwa mvura yakabva padombo. Naizvozvo kutenda kwavo kwakanga kuri kuduku. Huori hwakanga huri hukuru kupfuura kutenda. Zvinhu zvavaingonzwa senyambo dzaibva kuna madzibaba avo, dzakanga dzakaita senhoroondo yakaita sei? Sengano. Nzira yekudhitemena kuti muprofita mainzwa. Muprofita unofanira kutaura zvinhu zvichaitika. Asi nzira yekuziva kuti muprofita uchitaura zvinhu zvichaitika, anofanirwa kutsinira nechiratidzo. Jesu akanzi tipei chiratidzo Ishe, kuti iwo zvaunotaura kuti ndezvazvokwadi, kuti uri mwanakomana waMwari, uyezve uri muprofita waMwari. Saka vakaenda vachimuedza. Chikuru chavakakanganisa ipapo ndechekuti vakamuedza. Vakanga vadya zvingwa. Vakaziva ipapo kuti izvi zvaitwa naMwari izvi. Munhu uyu muprofita anofanira kutyiwa. Nekuti vakanga varatidzwa chiratidzo kare, chiratidzo chakaitika kumadzibaba avo kuburikidza nani? NaErisha. Erisha vakanga vatopa chiratidzo kare. Nekuti vakanga varipo, vakanga dai vakaziva kuti izvi zvakaitika munguva yaErisha, ana vaprofita, vangadai vakatoziva kuti uyu munhu waMwari aita zvinhu izvi. Asi vanongoramba vachikumbira zviratidzo. Vanongoramba vachikumbira masainzi, kwete kuti vatende. Doubt yakanga yakanyanya. Kusatenda kwavo kunorakidzwa pavanozosangana nebofu, munhu wakanga wakazvarwa ari bofu uya. Ndiye unotaurira zvokwadi iri pamwoyo pavo kuti imi hamutendei. Tinoziva kuti munhu unotenda unonzwikwa naMwari. Munhu uyu asvinudza maso angu, ndakanga ndisingaone kubva pauduku hwangu. Hakuna chinhu chakadai chakambofa chakaitika muIsraeri. Imi pachenyu hamukwanisi kuzviita. Ko munogoti munhu haazi waMwari sei achisvinudza maso angu? Mwari haateerere munhu usingatendi. Zvino kana ateerera unotenda, zvaakureva kuti imi pachenyu mwoyo yenyu yakaoma hamutendi. Zvikanzi vakamudzinga mutabhenekeri, vakamudzinga muchechi, musinagoge. Vakati tichada kukuona futi putseke. Unotidzidzisa iwo nyaya yekutenda iwo. Munhu uyu hatizive kwaakabvawo.
Isi tiri vana vaRevhi, vana vaAbhurahama, tiri vana vaAroni, takakurira mutemberi ini. Uyu munhu hatinomboziva kwaanobva. Unogomuti muprofita, munhu waMwari pakuti chii? Wakadzingwa nemamwe mashoko akadaro okutuka, wakaenda zvake. Wakaenda nokutenda nokuti wakanga waita wazarurwa maziso naKristu, wavairamba. Saka musafunga kuti kubvunza kwavo kwanga kuri kwekuti vakanga vachida kutenda. Kwete, nyange dai akavarakidza chiratidzo, vaingodzoka mangwana achibvunza chimwe chiratidzo. Vanhu vakanga vasina kutenda. Vakanga vaona chiratidzo chezvingwa apa pameso avo, vakazviona, vakadya chingwa ichocho, mana yakabva kudenga, asi havana kutenda. Vakaziva kuti chimwe chiratidzo chakanga chaitwa naMozisi imana yakabva kudenga. Vakazivawo zvakanga zvaitwa naErisha, asi havana kutenda. Vaizoda zviratidzo zvakaita sei? Zviratidzo zvakarakidzwa madzibaba avo neshoko ravaiziva kuti mwanakomana waMwari, iye Muponisi, uchabva kushoko raMwari, uchauya kuzotsanangura zvose zvakaitika kubva pamavambo kusvikira panguva iyo, kuti vanzwisise shoko raMwari. Vakanga vanako kunzwisisa, asi kunzwisisa kwavo kwaifanirwa kuzadziswa. Dai vakatenda, dai kunzwisisa kwavo kwakawedzerwa. Vakanga vari vanhu vasina mbopira, havada kutenda. Ndoda kuti ndinyatsofunga kuti Jesu paakanzwa vachitaura kudaro, abva kuvaitira chiratidzo ichocho chezvingwa izvo chakapuwa vanhu vane zviuru 4. Vakadya vakaguta vakasiya matengu 8. Zvaimborevei? Havana kuda kuzvibvunza, asi kungoona chete kuti vanhu vadya kubva pane chii? Pane hove shomanana nezvingwa zvishomanana. Kuti Jesu wadzokorodza zvakaitwa nomuprofita Erisha. Ndoda kuziva kuti chiso chaJesu chakaita sei paakabvunzwa mubvunzo. Unofanirwa kunge wakachema zvishoma. Zvokwadi vanhu hapana chandinombofana ndakavaitira vakatenda. Mabasa angu ose kuedza kuda kuvarakidza kuti zvinhu izvi ndezvazvokwadi, kuti ndiri mwanakomana waMwari, hazvisi kuzoshanda. Haizi nguva yekuramba ndichivanzwira tsitsi, ndichivanyengerera. Yava nguva yekutoti nditoita against. Nokuzvinzwa kuti havasiri vanhu vekuda kuramba vachinyengerera kana kuvateerera. Yava nguva yekuti ndivataurire zvokwadi kuti imi hamuzi vana vaMwari, muri vana vaSatani. Hamuzi vana vani vaAbhurahama. Iwo mashoko andiri kutaura anozadziswa kuna Johani. Johani unozadzisa pamusoro pekusatenda kwavo, kwekusatenda chiratidzo zvakanga zvaitwacho, nyange zviratidzo zvakanga zvaitwa izvo, namabasa ose esimba akanga aitwa naJesu, havana kuatenda. Ivo nokuziva kwavo shoko kupfuura vamwe vanhu vose, kuziva kwavo murau navaprofita nokunzwisisa, vakatadza kutenda. Jesu waifanirwa kutsamwa pamusoro pazvo. Yatinzwe kuti anoti chii kuna Johani. Topedzisa mharidzo ino neshoko rinobva kuna Johani chapter 8. Jesu chiedza chenyika. Kubva pavhesi 12 ndichaverenga rose. Zvino Jesu akataurazve navo akati, ndini chiedza chenyika. Unonditevera haangatongofambi murima, asi uchava nechiedza choupenyu. Naizvozvo vaFarisi vakati kwaari,
Unozvipupurira iwe? Kupupurira kwako hakuzi kwazvokwadi. Jesu akapindura akati kwavari, kunyange ndichizvipupurira, kupupurira kwangu ndokwazvokwadi, nokuti ndinoziva kwandakabva nokwandinoenda, asi imi hamuzive kwandakabva nokwandinoenda. Imi munotonga nenyama, ini handitonge munhu, asi kunyange ndichitonga, kutonga kwangu ndokwazvokwadi, nokuti handizi ndoga, asi ini naBaba vakandituma. Uye mumurayiro wenyu makanyorwa kuti kupupura kwavanhu vaviri ndokwazvokwadi. Ndini ndinozvipupurira naBaba vakandituma, vanondipupurirawo. Zvino vakati kwaari, Baba vako varipiko? Jesu akapindura akati, hamundizivi ini kunyange naBaba vangu. Dai maindiziva ini, maizivavo naBaba vangu. Wakataura mashoko awa pachivigiro chemari, achidzidzisa mutemberi, kwakanga kusino munhu wakamubata nokuti nguva yake yakanga isati yasvika. Zvino wakatizve kwavari, ndinoenda, muchanditsvaka mukafira muzvivi zvenyu. Pandinoenda imi hamungauyipo. Zvino vaJudha vakati, uchazviuraya kanhi zvaunoti? Pandinoenda imi hamungauyipo. Akati kwavari, imi muri vapasi, ini ndiri wokumusoro. Imi muri venyika ino, ini handizi wenyika ino. Naizvozvo ndakati kwamuri, muchafira muzvivi zvenyu. Nokuti kana musinganditendi kuti ndini iye, muchafira muzvivi zvenyu. Zvino vakati kwaari, iwe ndiwe aniko? Jesu akati kwaari, izvo zvandinongoramba ndichikuudzai kubva pakutanga. Ndine zvizhinji zvandinoda kureva nokutonga pamusoro penyu, asi wakandituma ndowazvokwadi. Izvo zvandakanzwa kwaari ndizvo zvandinoudza nyika. Asi havana kunzwisisa kuti unovaudza zvaBaba. Naizvozvo Jesu akati, kana masimudza Mwanakomana womunhu, ipapo muchaziva kuti ndini iye, uye kuti ini handiiti chinhu ndimene, asi ndinoreva izvozvo zvandakadzidziswa naBaba. Wakandituma uneni, haana kundisiya ndiri ndoga, nokuti ini ndinoita nguva dzose zvinomufadza. Wakati areva izvozvo, vazhinji vakatenda kwaari. Amen. Kusumudzwa kwake kwakanga kuri kuprofita. Zviratidzo wakanga wapedza kudaro. Wanga watoita zviratidzo zvakakwana. Asi nyangwe napanguvai wakaramba uchiita zvimwe zviratidzo usingazviitire vaJudha, nekuti vaJudha vaidhimanda kana kuti vaida kuti uratidze zviratidzo. Satani haana simba pamusoro pemunhu waMwari. Naizvozvo hatinzwe zvinotaura Satani. Hatidavirire kune zvinotaura Satani, tinodavira kune shoko raMwari. Tinouya tichikuudzai, kana ndiri muprofita, ndinouya ndichikuudzai, ndokurakidzai chiratidzo ini chekuti zvandinotaura zvichaitika. Kana kukuratidzai zvimwe zviratidzo kana kungotaura chete, kana maiziva zviratidzo zvangu zvose, muchiona mabasa andaita neshoko randinotaura kana rine mutsindo mukati memwoyo menyu. Handifanirwa kurakidza zviratidzo, nekuti ndinenge ndazviratidza kudhara. Neshoko randinenge ndataura iroro, randinenge ndichikudzidzisai, rinondipupurira kuti ndiri munhu waMwari. Naizvozvo hapana chiratidzo chinenge chichidiwa. Kana makutobvunza zviratidzo zvangu kwandiri, zvinenge zvitorakidza kuti nyangwe nezvose zvandinenge ndakakupupurirai, manga musingatende. Nyangwe nemabasa esimba andakanga ndakuitirai, ekurapa, ekukupai waini, ekuchinja mvura kuita waini, ekukupai zvingwa, ekuporesa vanorwara nokumutsa vakafa, zvakanga zvisina basa kwamuri. Kutenda kwenyu hapana. Muri vanhu vanoshandiswa naSatani. Ngatipedzisei, nguva dzingapera. Zvino Jesu wakati kuvaJudha avo vakanga vamutenda, kana imi muchigara mushoko rangu, muri vadzidzi vangu zvirokwazvo, muchaziva zvokwadi nezvokwadi, ichakusunungurai. Vakamupindura vakati, tiri vorudzi rwaAbhurahama isu, hatina kutongova varanda vomunhu. Kwangu kuri kunyepa ka. Vorudzi rwaAbhurahama vakaita sei? Vakaenda muIgipita vakaita sei? Vakava varanda. Zvino ungareva seiko kuti muchasunungurwa? Jesu akapindura akati, zvirokwazvo zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoita zvivi ndiye muranda wezvivi. Muranda haagari mumba nokusingaperi, mwanakomana ndiye unogara nokusingaperi. Naizvozvo kana mwanakomana achikusunungurai, muchava vakasununguka kwazvo. Ndinoziva kuti muri rudzi rwaAbhurahama, asi munotsvaga kundiuraya,
nokuti shoko rangu hariendiki mukati menyu. Ini ndinoreva izvo zvandakaona kuna baba vangu, imi munoitawo zvamanzwa kuna baba venyu. Vakapindura vakati kwaari, baba vedu ndiAbhurahama. Jesu akati kwaari, dai maiva vana vaAbhurahama, maiita mabasa aAbhurahama. Asi zvino munotsvaka kundiuraya ini, munhu wakakuudzai zvokwadi yandakanzwa kuna Mwari. Abhurahama haana kuita izvozvo. Imi munoita mabasa ababa venyu. Vakati kwaari, hatina kuberekwa noupombwe, tina baba vamwe, iye Mwari. Jesu akati kwavari, dai Mwari aiva baba venyu, maindida ini, nokuti ndakabuda ndikabva kuna Mwari. Nokuti handina kuzviuyira ini ndimene, asi ndiye wakandituma. Hamunzwisisi seiko kutaura kwangu, nokuti hamugone kunzwa shoko rangu. Imi muri vababa venyu dhiabhorosi. Munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema webaba vadzo. Asi ini zvandinoreva zvokwadi hamunditendi. Ndianiko kwamuri unganditendisa kuti ndine zvivi? Kana ndichireva zvokwadi munoregereko kunditenda. Uri waMwari unonzwa mashoko aMwari. Imi hamunzwi nemhaka iyi, nokuti hamuzati muri waMwari. VaJudha vakapindura vakati kwaari, hatina kureva kwazvo here tichiti uri muSamaria uno mweya wakaipa? Jesu akapindura akati, handino mweya wakaipa, asi ndinokuudza baba vangu, zvino imi mondizvidza. Ini handitsvake kuti ndikudzwe. Uriko mumwe unozvitsvaka achitonga. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu akachengeta shoko rangu, haangatongovoni rufu. VaJudha vakati kwaari, tinoziva zvino kuti uno mweya wakaipa. Abhurahama wakafa navaprofitavo. Zvino iwe unoti kana munhu akachengeta shoko rangu, haangatongovoni rufu. Ko, iwe uri mukuru kuna baba vedu Abhurahama, vakafa kanhi? Navaprofita vakafa. Unozviita aniko? Jesu akapindura akati, kana ini ndichizvikudza, kuzvikudza kwangu hakuna maturo. Unondikudza ndivo baba, avo vamunoti ndiMwari wenyu. Hamuna kuvaziva imi, asi ini ndinovaziva. Kana ini ndikati handivazivi, ndava murevi wenhema semi. Asi ndinovaziva ini, ndinochengeta shoko ravo. Abhurahama baba venyu vakafara vachiti vachavoona zuva rangu, vakariona vakafara. Ipapo VaJudha vakati kwaari, iwe ugere kusvika makore ana 50, wakaona Abhurahama sei? Wakaona Abhurahama sei? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, Abhurahama asati avapo, ini ndaivapo. Ipapo vakanonga mabwe kuti vamutake nawo, asi Jesu vakazvivanza akabuda mutemberi. Amen. Amen. Mwari ngaakomborere mashoko ake averengwa. Ndinovemba kuti manzwisisa pamusoro pezviratidzo nouprofita, nokukosha kwezviratidzo kwamuri, nokukosha kwemashoko ouprofita. Musadzimaidzwa nezvakawanda zvinenge zviprofitwa. Chengetai mashoko muone kuti zvinoitika here zvinenge zvataurwa navaprofita venyu. Kana makaona zvisiri kuitika, zvinoreva kuti vaprofita ndava nhema. Zvinoreva kuti vaprofita vangotaurawo, hazvina kubva kuna Mwari. Zvakanga zvakanaka kuti kana vachiprofita varatidze chiratidzo, kana vasingaratidze chiratidzo. Icho chiratidzo chatataura namaconditions kuti kutenda kuti zvose zvaakanga aita zvakanga zviri zviratidzo zvokuti muprofita. Kana kuti unoratidza chiratidzo, ipapo chiripo ripotyo. Kana zvisina kuitika izvozvo zviviri, kana chimwe cheizvozvo, mungave munyunyuti nokusatenda. Mabasa ake anomupupurira, uyezve chiratidzo chinomupupurira chenguva iyo. Kana mabasa ake akanga asingamupupurira, ngaaratidze chiratidzo. Kana anga achiita mabasa ake, munofanirwa kutenda, nekuti iwawo mabasa chitori chiratidzo kakare.
chiratidzo kakare. Naizvozvo munofanirwa kutenda momirira kuitika kwechiratidzo. Motarira nguva, kana nguva yakapfuura pasina chaitika moziva kuti muprofita wedu dzimwe nguva ari kushandisa hun'anga, unotaura zvinhu zvisingaitiki. Haape chikonzero chekuti sei zvisina kuitika. Mwari ngaave nemi, awedzere uchenjeri nokunzwisisa mamuri, avhenekere chiso chake pamuri, imi muvo zvapupu zvake, zvapupu pakuchengeta murayiro, kuziva kuti ndiye Mwari woga wamunofanirwa kukudza, wakakubudisai pazvivi. Hamuzi vana vadhiabhorosi, hamuzi vana vaIgipita, kuti iye Mwari woga ndiye wamunofanirwa kunamata. Hamuzi vana veufeve, uyezve kuti zita rake rinofanirwa kubatwa neukosha, nokutya, nokubvunda, sezvakaita vaIsraeri paSinai vakati, iwe Mozisi, chinzwa zvinotaurwa naMwari, ugozotiudza tichaita zvose zvaanotaura, nekuti tikamira pano tingaparara. Muchengetedze mirayiro yake, muchengetedze masabata ake, nekuti ndo chiratidzo pakati pake nemi, chiratidzo chekuti imi muri vake naiye ndewenyu. Muchengetedze masabata, muzorodzane, mukudzewo baba venyu namai venyu, mazuva enyu awanzerwe okurarama, nemi muwedzerwe. Ungava namakore mashoma panyika, asi ungasiya vana vakawanda. Naizvozvo vana vako ivavo vanotaura kuti mazuva ako awedzerwa. Chengetedzai mirayiro yake inoita kuti pave neukama hwakasimba hwekuti hatitadzire Mwari. Hatitadzira Mwari nekusatadzirana pachedu. Kana tisingaurayane, kana tisingabirane, kana tisingaitirane upombwe, kana tisingareverane nhema, kana tisingachochore kana kuita ruchiva, takachengetedza izvozvo, tava vanhu vaMwari. Mwari ngaave nemi kusvikira tisangana zvakare. Muve nevhiki rakanaka, musenze zvakanaka. Mwari akukomborere. Mufambe munyasha, mufambe murudo rwake, rwekuti inzwi rake rinenge riri mumisoro yenyu nguva dzose. Rinenge richiita sekurira kwedisco remunight club. Semunhu wakanga wakaisa musoro wake pamaspika makuru aya ekushambadzira. Nzeve dzenyu ngadziunge neshoko rake. Madiwa, kusvikira tisangana zvakare, Mwari ngaagara nemi. Ndinoti chisarai. Ndini wenyu muparidzi anoti Amen and Amen.